Panguva inotiona a faction inosapota VP Constantino Chiwenga function yeUnder 2030 yoya panguva ino ichistopa maplans ekuamendwa kweconstitution icho ichiti mamessages neinformation ese iri kusekuletiwa nevarakashefu ED vachitaura pamusoro peZANU-PF's vision 2030 nemafacts nemasheets avari kuuya vachispreada mabenefits ekuextenda the term to 2030 that was subscribe or like out on the bell icon. Pane this picture riri kutenda pasocial media ratazoona rakalebhliwa neAndy Zvikananda rakanzi ignore this rubbish evarakashi Emerson is going. It is a shit panguva ino rine mafacts panguva ino vachiexplaina why they are pushing for their first resolution number 1 yokuamenda the constitution kuallow mutungamiri wenyika kuti arule beyond 2028. Panguva ino inodvolva such information included inoti ZANU-PF is not seeking a third term for His Excellency President E.D. Mnangagwa. Term limits versus term strength. Parliament has authority to amend its term and that of the President. No referendum required. Vision 2030, continuity and stability. Panguva ine vanoziva chikumbiro vachiti Emerson Mnangagwa is going without fail. Zimbabwe belongs to us, not his family. Zimbabwe is not a Mnangagwa private limited company. Greediness will lead to his downfall. Emerson is a creator of ED 2030 agenda, no to 2030, no to Muno Mutapa Kingdom, no to corruption. Ndo mashikwarambira itoko panapa ne the group yeUnder 2030 inonzi chikora Zvikananda icho chidismissa mashoko ari kutaurwa zvekare neanother faction iripo the same party yeZANU-PF iri kupusha for an amendment pamwechete nekuextenda term yemutungamiri wenyika kuti irambe iripo arule beyond 2028. Pena kumesection yedu board dzamafungiro enyu munoti kudii pamusoro these developments ari kuitika munyika yeZimbabwe. So subscribe or like nekuchaita note on the bell icon.